kana musina itsede makatengesera muchaina akadya kana kuti akaita sei iyo ndo angatoziva kuti wakaitengesa kupi kana kuti wakaita chimubvunza yakataura asikakutaura nawo maakuziva kuti kuba akuziraiti bring back my dog kuba kwatogara akusiraiti maakuziva ka kwatogara akusitosiraiti ine ndiri kutobuda pano izvezvi ndatodzika kwamuriwo ndine 2 weeks ndiriko uyu kutyaya nembwa yangu ndakatuma wakomana kunotengesa imbwa ndobva ndavapa mabhuku saka indairwara nandakabatwa nemalaria ndobva ndati munya Jento na Kenan wakomana tore mapapizi amunotengesa imbwa ndobva ndavapa machinese chocho angu mapapizi saka pandakavapa imbwa idzi inini semunhu akanga asingaite zvakanaka nyama dzake ndaipindwa nechando because ndandakabatwa nemalaria wakomana ndobva ndavapa mabhuku embwa ndobva vatakura mabhuku ndobva vaenda nembwa wakomana vachidzoka vakadzoka manheru indi andakarara ndokubva waona mudzimai wangu nevamwe vana vangu vari panapa tadzoka nembwa Kenan ndobva avharira mai vembwa iyaya because vanhu chocho havanyatsoiziva imbwa inochinese chocho havaiunderstand saka tida kuvaratidza kuti kana ari mapapizi akadai inokura kusvika apo saka ndakati endai nemadha yacho kuti vanhu vakanga vaona vanetseki vanobva vaziva type yembwa vari kutenga kuti yakaita sei saka vakomana pakudzoka vakasvika ndobva vapinza imbwa inini ndandakarara ndobva vaita zvavakaita inini handina kuziva zvakaitika usiku kuti vakapanana imbwa namadhamu vakaverenga imbwa rakata sei handamboziva because ndairwara ndaisatoda kuitirwa noise saka ndine imbwa yandakasiya mukennel chiti imbwa yandiri kuida handiti for breeding plus handina meu chocho panapa saka iyo ingaisara ndo imbwa yakasara panapa vakomana vaenda kunotengesa imbwako vodzoka manheru ayayi ndakanzwa imbwa ichichema mukennel ndobva ndabatikana kuti pane imbwa yangu yachema imbwa yanogona ngaita zvimwe zvinosirizvo ndobva ndavavarira kumuka mba ndamuka namadhamu nevana vatamuka bhatata pakennel vataona kuti imbwa yanda ndati ngaisareyai ndiyo irimo neimwe 1 papi ine face black yanga enda nevanhu ndo irimo ndobva ndati but mapapizi aya makurani mapapizi ko imwe iri kupi Kenan ndobva ati ini ndangotambidzwa mabhuku embwa nepamusoro pejurowa pana pamudhendo dhendo ndiatambudza mabhuku embwa nepajurowa kambwa aka kamenda akavaita kekukanda mukati but kamukati handina kuona handakaona vachibva vangu pandavhara gate vabva vatosimudza mota vachienda ndati but iwo vanga vachivhara gate zvikanzi ayewa ini ndanovhura gate pamudhendo vangu vamhanya pajurowa bozi vangu vamunya ndakatengesa moto kwakadzoka kakamira saka time ndavhura gate ndobva ndatidzwa nekujurowa nepamudhendo imhanya nditambira mabhuku ndichibva ndavhara gate saka imbwa handisi kuziva kuti yaendanana pamunimunya here kana kuti imbwa pavakanda imbwa pane imbwa isina resipidi then ndakanetsa nemwana ndikafunga kuti vakomana vanogona kungaita dhiri nemukomana bozi boys then I thought maybe ndaita dhiri ravo vakatengesa imbwa yangu vakashayana mari handimaona saka vasakubudisa mari ndobva ndanetsa naKenan ndakagara 2 days day rech3 ndanyatsosimba ndopa ndakati munya uya kuno munya mbatanga kutsikatsika dhendo yakuno mbatanga kutsikatsika ndobva ndabva pana naKenan ndobva ndaenda kupolisi pabheza ndobva ndanoripota pane handa ndabirwa imbwa yangu soso zvakanzifonera vanhu vacho ndakabirwa imbwa yangu soso zvikanzifonera vanhu vacho wakapa imbwa ndokufonera dhento uya namunya uya ndobva vauya awewo maita basa vakomana imbwa iri kupi ukanzi ayewa imbwa takaya naye kumbandi tinotanga tatarisa tonyatsotsvaga imbwa womira kubvira dhoketi here kanzi ayewa ini ndine feeling yekuti imbwa iripo ndobva tauya ndobva ndati mapurisa mirai ndinopedzerana nawo kana mimi mati mimi nekutirawo nayo kama rega tiite tega aita zvakanaka andimati ngatitaurani inini ndichaitonga ndega because inini zvekuneswa nevanhu handidi ndobva ndabva kumapurisa ndobva ndaya pana nana munhu tosvika kuzunza kutarisa maruwa mese kutarisa kuservichasa makennels pasi makennel pai kuti pamwe imbwa ine payakapinda hapana because imbwa dzangu dzogara makennels adzigare panze imbwa dzangu adzizongompeya dzine pokugara pakanaka saka ndaiziva kuti pandatoshaya imbwa ndichiti imbwa mukennel hamuna hapana kumwe kwaenda kunzwa kuti imbwa ine munhu aiba kati yatengeswa kumana akasadzora mari ndobva ndagara musunda ndobva ndazongomuka ndakazvifunga ndikati asi vakomana nemagadziriro andoita mbavha ine
munhu wandibira imbwa inini vanhu vada kuzama kuprova kuti ndobva ndapinda zvangu mba ndaita minamato yangu ndakanyarara mba ndaseta namato yacho ndoizi ndanyarara ndobva ndati madhamu wangu imbwa yangu ichauya nhasi kuseni ndanyatsomuka ndichitarisa magetsi angu anda ndakaseta ndikaziva kuti imbwa yangu iri kuuya. Saka naye Bishop apa munoreva kuti wakatoipindira munomu? Handizivi kuti motobvunzana ikoko nehama yenyu kuti imimi imbwa vakapindira here kuti yakabuda mugedhi vakanhonga but handifungi kuti vane mbwa yakabuda mugedhi, mbwa dzangu inadzibude mugedhi. Saka motobvunzana nehama yenyu, mubvunzo wamukundibvunza ndowazi kwandiri none of my damn business that one. Go and ask hama yako yauya nayo kuti mbwa wakapinda here kuti wakaita sei. Indi kuda imbwa yangu chete. Mkatarama mtotaratana nini mbwa mutondukidza BP vaparize nini. Ndoda imbwa yangu. Isenda munipa imbwa yangu kwa munipa $800. Ndoda imbwa yangu pana. Losi nakatitaka. Nindo tenga chikafu chinodhura nchifidha imbwa nchibaisa imbwa yongosotora unotengesa. Usati watanga. Mambwa. Chikuitika ndechekuti inini wakazongosvika kumba kwangu handisingazive because pandakapesera ndichitaura nawo waiti vari kuno kuti DZ extension asi kuti ndizive kuti DZ extension kwacho vangu vari kupi havana kunditsanangurira. Wakazonzwa ndichivaudza inini wachindifonera ndichiti handaa ku DZ3 ndopa wakazonditi wara chindirect ndisvike ndisvike kumba then ramangwana racho wasvika kumba ndopa wakabva tanga pesi pawaingoti wakagara ngoti ndiri kuona imbwa iyo uri kuionei nemndareko imbwa yamukutaura iri kupi ndiri kuona ndiri kuona imbwa kudya chaiko wati 3 days asati wadya ndochimwe chinangwa chazoita kuti regai ndibvunze kuti tokwanisa kubatsirika kupi. Saka chikundishamisa ndekuti tichisvika apa ndopa wabva watanga kuzonge wakuita zvauri kutoita zvokukura senge tichipindawo muno ndikutonzwawo iwo samu uya vari kutaura kuti aizvoshuwa ndatombochitaura makuseni chiti munhu akaba imbwa yangu nhasi handesi anoona ndiyeyo akaba imbwa yangu ndopana ndichitobvunzwa kuti nemawandiro akaita imbwa munomu wakapinda sei zvikanzi imbwa idzi tanganga tadzibvisa tadzipa kumani. Saka ndisingazivi kuti imbwa iyo wakaitora sei. Saka zvekuhukura zvazvitanga masvika pano tanga tatosvika pano kwese kumabva wachitaura waingotaura kuti ndikuona imbwa wachivhunduka nekundoko wasunga kwatatoita wasunga maoko kuti ndikwanise kuita sei kufamba nawo asi zvekuzohukura zvozvitanga kwezvo zvekutaura kunzi parudiwa mari yekunhingi hanzi kudii because tazongosvika zvapakati zvekunzi kudii kuti ivo vari kuti ndivasunungure either anga watanga wadzosa imbwa yangu kana kuti ndipei 700 yembwa ne300 yokuita sei yokuvasunungura. Ko vakadzosa imbwa zviri kunzi kudii ndopa ndikutaura kuti dai mamwe maita kuti wakwanise kutaura then wotaura kuti imbwa wakaisa kupi kana kwayakatengeswa kwacho tonogona kunorecover imbwa then warecover imbwa zvinenge zvanani zvachipi tozobhadharawo imwe yacho inenge yasara ndozvavari kuramba. Handiti mawanzo vachitotaura kuti kana musingade izvozvo budai kunze kwechi toketi ukabile munhu mwari chikumbiro ndechekuti wakatadza kutaura hatizive manje kuti imbwa yacho wakaisa ndoda imbwa yangu ndikutoda imbwa yangu haana imbwa yangu kubudise pamiti kana kuti ndipe mari kana wasa mari ndipe imbwa yangu
Ya, ndikuda imbwa yangu. Ndikuda imbwa yangu. Pana ndikuda imbwa yangu pana. Wazizwa? Topinda chechi yacho ndakatopindira mina nayo because vanhu vari kuba vese vanotobatwa and then zvinenge zvaapachena vazhinji vacho vanenge vatopachena vanhu vazhinji havasi kunamata vari kuita basa rekuba vanoba vese vanobatwa ini ndogara muraini saka unotozoona dzimwe mbavha dzacho dzichitotaura kuti zveshuwa ndabatwa Ndaenda mugoteni ndakasvika pamusika apa ndofanira ndodza foni yangu ndakaisa apa neplastic yange rain season December yadona foni yangu yakanokwana munhu wekuziwana ndakamira naye tichitobhema fodya tese pandakadzoka kwaari ndakaiwana ndakatanga ndaenda kwasamurunda ndakazoya nemhiripiri nesauti yemagodo ndakasvika ndakaiwana Saka makaiwana after how long? hazvinombotora nguva pa3 days bose pandakadonedza ndakazoya nesauti yemagodo nemhiripiri ndakaiwana. Saka munhu aivaviwe because mama wangu aita munhu akasingavaviwe but andimirega ndichienda kubasa kwete ndichiyozomanga pamabhazi igore rechitumira akandimirega takataurana svika tadzokera kwandakanoiwanira uko nechibaba chiri kuseruko kwangu ndakazvinzwa ndakatoudzwawo ndoti pakuona pana pachesa but nhasina kumboita sei nhasina ndinambisa umusoro but nhasi mushure menge ndatoudzwa kuti zvatoitika ndobva ndatouyawo manenge akareba sei masvika pana plus zvii zvamaona ini ndofunga ndatonofunga musi 30 minutes ndabvira kunzwa kuti pane munhu ari kukura ari pachesi but pandauya ndatomuona munhuwo atosvika uchipuranga apa akati haku atobhevha unge imbwa ndambovabvunzawo ngati imbwa isakakabiwa sekubhishu chikanzi bimbwa ndakanga ndakapa vanhu kuti vanotengesa ndapinda hwangu mukati umu ndikaona wachona ari kunzi wembwa wokuhukura ndine vamwe wandikashanda vandoshanda navo pabasa pangu apo vakabirwa namanje vamwe vacho vari kuchema vari kuti kunombavha dzirimo baba ndonechemwari yangu yakatombobirwa futi mari yakatomboenda izvo zviripo apa